Aiwa. Funga mweya ukaipa kudaro zvaita sei? Ndinani kutozvura. Chii mwanangu wafunga sei? Amai beta ndife. Beta ndife inini. Zvaita sei? Inini ndorora mukadzi. Ndikachata naye zvamunoziva. Mukadzi wanditira chikomba. Izvo zvifoni yake chandikamutengera foni chaiye munoziva tofa ndakamutengera foni. Ndamutengera foni inoderwa nechikomba. Chikomba choita basa rekundisvotesa. Mazuva mangana amai. Beta ndife zvangu. Kuzviuraya mwanangu. Hachisi chikomba asi mukadzi wako. Losi yatoita kuvabereki vako nevana vako. Reka ndizvisungirire zvese zvipere zvazvo. Inzwa mwanangu. Inini chiregera tiende kumba kwangu. Ndiende newe kumba kwangu. Tonotaura nyaya takagara pasi. Kwete zvauri kuita izvi. Iye pfungwa yakaipa iyi. Ndosekwa nevanhu pamusaka pekuti ndikafona chikomba chacho ndoita kutogara nefoni. Foni yemukadzi wangu iri kutogara nechikomba. Chindwa kamwanangu. Handei kumba kwangu. Hatiendei kumba kwangu tinotaura. Handei. Handei. Ndawana sawiro wako yakuzvisungirira netambo iyi yauri kuona iyi. Ndawana azvisunga netambo iyi. Hanzi chigone Chale. Chale. Hayi zvotomshuta. Zviri nani kutofa ndokwanda ndichitaura kuti kutori nani. Aiwa. Chale kutofa kuri nani nokuti foni amai kana ndimiwo ndakutengera mukadzi wangu foni. Apa chikomba chacho chikadaira ndochinenge chitondisvotesa. Takurarama hanzi nyuchi yanyuka rikiramu zvasiyana nevamwe. Iwewe chii anoti yetaipi. Chii hameno zvinenge zvichingotaura. Inini amai chiwa mukadzi wandikachata naye. Ndikatopedza zvese nekurora ndakatopuwa mbazera yejongo. Panate zvaravangu. Asi kauzviura. Zvinoba akufambidzana nemumwe munhu zvaaita zvisisirizvo. Saka ndozvopfira here? Aiwa akufa kuti. Itselosi kuvabereki vako iwewe. Iye hana chaanoruza. Muchikomba hachina chazvinoruza. Chikomba chacho ndikatofona chinenge chichitondisvotesa pafoni. Chale njo. Aiwa hapana kutozviuraya. Unoda zvinoita upenyu. Iwe waungazvitongeri upenyu hwako. Upenyu hwako unoisa muna maoko aMwari. Imi pane paMwari anotoziva kuti ndiripo. Nditori munamati inini siku nesikati. Asi kana muyedzo yacho yangouya kana ndimiwo. Kana mumba macho hachanditeerera. Hachaita sei? Zvaaisita kudhara zvisizvo. Iwe wachinzwa ka? Chifonere nditaure nacho. Chifonere. Saka ndozvinoizwa kuzviura here nese. Aiwa. Kusvoteswa nechikomba. Pafoni. Ndirai kuone nditoifona. Pane kusungira kuda kuita munhu anongoudziwa panyaya yacho. Kana chinomukwatura zvinokwatura. Ndiri kutosvoteswa. Muzvina zviri kuda. Nese. Hasi kudai. Ifoni iri kurira. Foni yako inenge ikurira wani. Daira foni yako tuone. Ndikakata yokatika kwairi kurira indiyani. Akanguri kahini. Ai wakarini tonke ko burisa foni yako tuone. Ifoni iri kurira. Kwewe foni yako tuone yo foni iri kurira. Tuone foni yako kairi kurira. Ndoshamani chindi chanje kumba kwenyu. Aiwa. Kwaita zimiri kuziveiko. Aiwa muri kuziva kuti mwana wenyu hero. Saka ngoti. Iwe foni iri kurira ndiyani kwenyu? Tuone foni iri kurira kwenyu. John kudanana nemwana wangu iwe. Mwana wenyu Imi, mwana wenyu adaro sei foni iri kurira sei? Foni iri kurira sei? Ziyai tonitaura kuti wewe uite yanyuka rikira ndonyuka rikira yacho iyoyo.
ndonyukarikira ndonyukarikira ndomupadza iri nyukarikira yakati nyukarikira mudane mukadzi wangu udane mukadzi wangu iwe amai